chokwadi here kuti hama dzevakadzi dzinobatwa zvakanaka kupfuura hama dzevarume? Mumwe anoda kufarisa kutambarara kunge runyemba, asi mai guru kana kuti mukadzi ari mumba haagoni kusvika ikoko kumukufarisa, anobva angoduka oti vakatondidukira vakatoramba kuti ndibate midziyo yavo. Ini vekwangu ndati ndinenge ndakavaudza kuti ini nemurume wangu tine mutemo wakadai zvekuti vanenge vasingade kuti imbo yehama yavo iite sei iparari. Hapano voya vekumurume vanenge vasina kana matyira kana chii, vachingoita zvavada mumba imomo. Humwe hweni hunozogarisavo makauya, humwe hweni shuwa mwana anetsika dzakashata hunogarisa. Mumataundi muno mune mabhajeti, tine urombo kuti mune mari dzemagetsi, kune mari dzakati. Zvino vane vasina kunyatso kupulana, kuzi kuti hapana rudo. Asi planning dzavo manje dzanosiyana nechiruzeva. Kuruzeva tokora kuzora yebudzi motora kuti aiwa vagarisa asi havaudzwi. Mukadzi wangu wandakarora inini ari kupakura zvisirife. Akati kwake anoti kangu kawani.